Took a man like that for Man a real bad man, teacher, prophet, out a leopard family. noita sendakaomera Ras to ras ati family. namo irikundika Kaka staka. dai mwari mangopindira Good nice. zira indinyatotsanangura Batista there. Kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira zvakangofanana hapana musiyano zvandaitoritsira zvinoto ingano ndaiti pamusanzi ndingoda 3 months ndinge ndakutofamba neyanguwo benzi asika shirata namwiri kutondiwanesa moto kana mukadzi wemapoto kumba hasati ariko kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose Zvakaoma, zvinozvichanipambira mufunge zvakaoma, kuuma zvisine muromo, musoro kutema. Namwe nyoka inotoruma, otumira semurume buru otokuma. Asika, ndotenda Mwari ndazolinkana mukoma Kingman. Pazvino zvacho ndakuona vision. Vasimbisa mukoma Batista, level para booster. kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira zvakangofanana hapana musiyano zvandaitoritsira zvinoto ingano ndaiti pamusanzi ndingoda 3 months ndinge ndakutofamba neyanguwo benzi asika shirata namwiri kutondiwanesa moto kana mukadzi wemapoto kumba hasati areko kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose zvinozvichanipambira kupapa Zimbabwe yakangondinamira laiti pamwe chose Zvakaoma, zvinozvichanipambira mufunge zvakaoma, kuuma zvisine muromo, musoro kutema. Namwe nyoka inotoruma, otumira semurume buru otokuma. Asika, ndotenda Mwari ndazolinkana mukoma Kingman. Pazvino zvacho ndakuona vision. Vasimbisa mukoma Batista, level para booster.